Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam Alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Jumelang. Murigaboto. Muliwanj, Murigaboto. Makadin. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala, Anguweguya. Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala, Anguweguya. Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala, Anguweguya. O Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala, Anguweguya. Bogunina Gulila, O Jerusalem, Motu Yokala, Anguweguya. Bogunina Gudiswa, O Jerusalem, Motu Yokala, Anguweguya. O Jerusalem, Munzi. Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala, Anguweguya. Bogunina Gudiswa, Jerusalem, Motu Yokala, Anguweguya. Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Lindila, Wagaba, Biwa, Niswe, Guzwa, Gumatari, Nilo, Aninga, Tuga, Tangale, A Jesu. Jerusalem, Munzi Mubatu, Jerusalem, Munzi Mubatu, Motu Yokala. Oh, Jerusalem, Jerusalem, Munzi Mubatu. Oh, Jerusalem, Munzi Mubatu. Motu Yokala, Anguweguya. Oh, Jerusalem, Munzi Mubatu. Motu Yokala, Anguweguya. Yeah.
mbelele Jesu. Hey! Sarani mozimu na salarangwa wa kalarangwa wa wanwe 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 imwana mbelele Jesu. Hele! Tuyo sengelela kwanjila. Hele! Tuyo chitonga kwa kunda. Tuyo kambala, tuyo kangala muwe. Hele! Tuyo sengelela kwanjila. Hele! Tuyo chitonga kwa kunda. Tuyo kambala, tuyo kangala muwe. Sayone! Sayone mozimu watu. Sayone! Oh, Zayone, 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 Zayone ngu free. Zayone ngu free. Oh, Zayone. Utabayani mali fe. Zayone ngu free. Zayone ngu free. Zayone ngu free. Zayone mahala. Oh, Zayone mahala. Oh, Zayone. Hey, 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 hey. Zayone mozimu botu. Zayoni ngotulindilo, Zayoni hula mwela, Zayoni hubo. Oh, Zayone, Zayoni mwela, oh, Zayone, Zayoni hula mwela, Zayoni hula mwela, Zayoni Jerusalema, munzi mubotu, motu yokala. Oh, Jerusalem, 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 tunamuchingamidzai zvekare wana waMwari katime shoko raMwari apo tirikuenda mberi mukatime kudzidza shoko raMwari ndichirangarira kukurangaridzai kuti munhu ararami nechingwa bedzi asine shoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maMwari ndichitenda kuti zvidzidzo nemharidzo zvese whether you're on Facebook or YouTube pese pamuri kuterera Mwari vakukuitirai zvakanaka. Rambai muchidongorera, muchivhura mandara Facebook yedu nepa YouTube yedu nekuzivisa vamwe kwamuri ikokoko kuti vagone kuwana mukana wekuteerera shoko raMwari. Nhasi toda kutarisa zvekare mukati meshoko raMwari tiri kubhuku raRuka Luke chapter 9. Dopa tuda kutarisa tiri ndichiku rangaridzai kuti Luke anonyora akatarisa vana vaMwari with neziso riri international neziso risingapereri within the Jewish boundaries only. Luke anotarisa way beyond all tribes idzo Christ akashumira kwadziri and therefore Luke ari kuti addressa tose wherever we are azvina basa kuti muri kupi sanganai na Luke pa chapter 9 ye bhuku ra Luka vanoda bhuku ra Matthew munogona kushandisa chapter 17 vanoda bhuku ra Mark munogona kushandisa chapter 9 but ndasarudza kuti ndi shandise bhuku ra Luka simply because panyaya iyoyi yatoda kudzidza Luke anotsanangura zvizere zvimwe zvisina kutsanangurwa na Matthew even na Mark. Verse 28 ndiyatoda kutarisa panguva ino and then ndirikuverenga panapa inoti iyo and it came to pass about an 8 days after these sayings he took Peter and John and James and went up into a mountain to pray. Saka the mission yanga iri yekwira pamusoro pegomo there
to go and pray. Verse 29, and as he prayed, the fashion of his countenance was altered, and his raiment was white and glistering. And behold, they talked with him two men, which were Moses and Elias, who appeared in glory and spake of his decease, which he should accomplish at Jerusalem. Take note of that. Then pasasi tinozonzwa Peter kutaura detachiita matende tigare zvedu pano, tendera Moses, tendera Elia, tenderenyu togara panapa, and so on. Ndi Peter kutaura. And verse 34, inobva yati, while he thus spake, ndokuti Peter, there came a cloud and overshadowed them, and they feared as they entered into the cloud. Verse 35, and there came a voice out of the cloud saying, this is my beloved son, hear him. And when the voice was passed, Jesus was found alone, and they kept it close and told no man in those days any of those things which they had seen. To jamba, to end up at verse 37, and it came to pass that on the next day, when they were come down from the hill, much people met him, and behold, a man of the company cried out, saying, Master, I beseech thee, look upon my son, for he is my only child, and lo, a spirit taketh him, and he suddenly crieth out, and it teareth him, that he foameth again, and bruising him hardly departed from him. And I besought thy disciples to cast him out, and they could not. Mwari wakombore kwerenga kweshoko rao. Eno nyaya yatoda kutarisa mkatime nguwa zino. Nyaya muneta zvakanaka kana mukaiteerera. Zviri kubuda apa ndezvekuti tine nyaya mbiri. Manyorero aluku for the purposes yekunyora. Mavhesi anoenda achirondedzera iyo story part iyo ozokondinya nepart iyi. Asi kana wanga wakateerera, nyaya dziri pano imbiri dzakaitika the same time. Aiva manheru siku, then James, John na Peter vo invite wana Kristu hande pamusoro pegomo tinonyengetera. Saka pazasi pegomo pakabva pasiwa mamwe ma disciples, Judas Iscariot, Bartholomew, Philip, Simeon the Zealot, Andrew, Philip, another Simon. Vakomana ava vese vanosiwa pasi pegomo. Let me suggest kuti vaive pano mumwe musha. We are not told they were in a synagogue. Saka vaive pano mumwe musha ndopa vasiwa vari. Jesu atora vadzidzi akwira navo pamusoro pegomo. Saka isinario yekuti tine vanhu vari pamusoro pegomo. Toita vanhu vari pasi pegomo, maybe in a valley. Saka tikapa musoro wenyaya, tingapa musoro wenyaya tichiti, iva naJesu pamusoro pegomo, with Christ on the mountain, ndo musoro wenyaya tingapa. Saka toda kukombeya zviri kuitika pamusoro pegomo nezviri kuitika pasi pegomo. Zvinomirira mapoka maire evanhu vanogona vari mumba mamugere, vanogona vari munharaunda, vanogona vari kuchechi kwamunosangana.
two groups of people. Asi vese vendere kwa nchini chime, but vakasiana. Bible tsanangurira zvirikuitika pamusoro pegomo nezvirikuitika pasi pegomo. Vakaropafadzwa. Therefore, vana Kristu pamusoro pegomo. Chikonzero pamusoro pegomo. Vana Jesu. Vana Jesu. Pasi pegomo. Havana Jesu vane vanhu. Pamusoro pegomo. Vari kuindatainwa na Jesu. Pasi pegomo. Vari kuindatainwa nemweye rima. Ndoda kutsanangura pamusoro pegomo. Kuti. Pari kunzi paya na Moses na Elijah. Vaina Jesu, Simon, Peter, James and John. Therefore, tirikuona pamusoro pegomo. Tirikuona very important issues. Number one, Old Testament ne New Testament yasangana, it's at their worship service iyoyo, pamnamato iyoyo, pa meeting iyoyo, they met. Not only that, pamusoro pegomo, Elijah na Moses vabva kudenga vauya panyika. Saka planet earth ne heaven zvasangana pamusoro pegomo. Not only that, zvinotera kuti kana Moses aivepo, there is another lesson. We know pana Deuteronomy chapter 33-34 kuti Moses akafira pa Mount Pisgah. Pamusoro pegomo re Mount Pisgah. Pakaita handover. The task yekuendesa vana vaIsraeri ku Canaan mumaoko a Joshua. Iye anobva akwira pamusoro pegomo. Nobva afa ipapo. And we know, therefore, kuti kana tiri kuona Moses, harizi goritoto, no, munhu chaiye. Saka, according to Matthew, Mark, Luke, also book of Judas, rinotsanangura nezve kufa kwa Moses, pagomo rePisgah. Zvotsanangura kuti zvedi akafa asi Mwari vakamumutsa. Vamumutsa kwakuenda naye kudenga ari mupenyu. And ndoda kuti mone again something. Amutswa achendwa naye kudenga haana kuenda ari mweya. Akaenda nebodhi yake nemuviri wake. Makumbo nemusoro nedumbu maoko zviripo. Kana munhu amutswa kuvakafa haamuki mweya, anomuka nemuviri wake. And here is the exhibit yacho. Maybe that's why Paul achitsanangura anotiye rufu rwakabata simba kubva kuna Adam kusvika pana Moses. The reason is pana Moses we register the first resurrection. Kukuntiwa kwerufu kwekutanga. Moses achimutswa achienda kudenga. Therefore, rufu rwakabva rwashaiswa simba. Chimwe chatiri kudzidza zvekare. Tinoona kuti varume ava vari tu, Moses na Elijah. We know there's another man, Enoch. Naye wakaenda kudenga asina kufa together na Elijah. Ndo vakaenda nguva dzakasiyana nekuti vakararama nguva dzakasiyana. Saka mubvunzo unogona kuti why Enoch anga asipo, why paina Elijah? Obviously
varuma avari tu besides kuti Moses amutswa aenda kudenga pari kuratidzwawo kuti Moses anomirira vose vachafa vakafa kubva kuna Adam kusvikira kumimbe kupedzisira ichafa ivava vose vachamutswa voenda kudenga vaine miviri yavo ava vanomiririrwa naMoses. Elijah omiririrawo vese vachaenda kudenga vari vapenyu vasina kufa vomirirwa naElijah. Therefore kudenga kuchasangana magrupu mairi, gurupu revakambofa vakamutswa negurupu revasina kumbofa vanongoshandugwa vochinjwa kwakuenda kudenga. Chimwezve chatora kucherekedza, muchaona kuti kudenga kune vanhu 4 vakabva pano panyika. 2 vakafa, 2 havana kufa. 2 vakafa ndi Moses in the Old Testament na Jesu in the New Testament. Ndi Enoch in the Old Testament na Elijah in the Old Testament. Vese ava vari 4, 2 vakafa, 2 vakaenda vasina kufa. Saka vese vari kudenga, they are evidence of our confidence. Ndo varume vekuti kana tichitaura kuti Jesu anouya, kudenga kuchaindwa, vakafa vachamutswa, vapenyu vachaenda, tinavo varume vakabva pano panyika vari mukati vechimiro chetiri kusvika Kristu achiuya. And we need to take note of that. Chii chimwe chatiri kudzidza zvekare pavarume ava? Tiri kudzidza kuti Moses Old Testament anomirira murayiro waMwari. Elijah anomirira the writings and the prophets. Saka Bhaibheri haritangiri paNew Testament. No, rotangira kuOld Testament. And kuOld Testament rinosanganisa zvose, the law, the writings, and the prophets, and the psalms. Ese aya anoita the Old Testament. New Testament ine zvinhu 2, the apostles and the cross. That's why Jesus aripo, Simon Peter, James and John varipo. Chimwe chatiri kudzidza zvekare ndechekuti iko Old Testament ne New Testament chinhu 1 chinotsanangura zano rekuponeswa ari Jesu Kristu. That's why pa worship service e, that's why pa meeting e, that's why pa prayer e, vekudenga vari veku Old Testament neku New Testament vese vakasangana kuva chinhu 1. Therefore ngaitaure nevana vaMwari nditi zvekare kanzwa munhu akutaura kuti isi toverenga Old Testament chete atone problem, kanzwa munhu akutaura kuti no isi toverenga New Testament chete atone problem. Jesu ari kudemonstrata kuti shoko raMwari rotangira kuna Genesis kusvika kuna zvakazarugwa. That's how God's word is. Word rakataugwa 6,000 years hari expire, rogara nekusingaperi. Word rakataugwa na Moses kana na Elijah kana Isaiah kana Daniel ishoko raMwari rinoti rikataugwa rinomira nekusingaperi because izwi raMwari. Inoo kuti kana Mwari ari kutaura anogona kutaura zvinhu zvichaita 6,000 years to come. Anogona kutaura zvinhu zvakaitika 6,000 years ago. Zvese izvozvo as long ari Mwari ataura, ndi Mwari anoreva zvinorarama nedzisingaperi zvisingashanduki kana kushandugwa nomunhu, zvinomira nokusingaperi. And therefore ndiri kurayira vana vaMwari
Kana wakuerenga Bible. Sazoerenge New Testament chete. Kana Old Testament chete. Maverenge really complete Bible. New Testament kuzadziswa kwe Old Testament. Sanada zati nyeri ku New Testament. Yakambo vepi nyacho. Story yacho yakatanga kupi. Dzokera ku Old Testament. Wononzwa ndokwa kadzwagwa mbeyo yacho. Inokohwewa ku New Testament. Ndokuti uhwisise shoko ramwari nekuzara kwaro. Ngatisei papa. Saka tine church iri mugomo ne church iri muvali. Pandiri kutaura nevana wa mwari. Ina ndizivi kuti church yauri ndeipi. I church iri mugomo here kana kuti church iri muvali. Handizivi pauri kuti upenyu hauri kurarama. Upenyu hunosanganikwa here nevari mugomo. Because ukararama church yemuvali wapinda church isingapindwi na Moses na Elijah. Jesus ari kutsanangurira vakoma nawo Simon Peter James and John kuti kana mopinda nekuita church make sure that church i church yekuti Elijah anogona kupinda or Moses anogona kupinda i church ye the Old and the New Testament. Hai nzi yakatanga pana Simon Peter ndea zuru iyoyo. Hai nzi yakatanga pana John ndea nasi iyoyo. Toda church that has stretched from ages past to ages from Genesis to Revelation. Iyoyo church ndoya ticha pinda kudenga. Nekuti uchaiona kuti vana Abraham vanochipinda iyoyo nana Moses nana Adam vanenge varimo vana Enoch vana Metusera. Vanenge vari muchechi iyoyo vana Isaac vanenge vari munana Jacob ndo cheche vachapinda iyoyo. Saka iwe usazorasika kupinda church isingapindwi neava kurarama pa worship service pamunamato usingakwani varumara pamusoro pegomo nemuvali. Chii chatiri kuona? Kana ukapinda uina Jesu pamusoro pegomo vakomana ava vaiendertainwa na Jesu Kristu. Asiwe muvali vaiendertainwa nemweya yerima. Zvinoitika muupenyu kurarama upenyu wekuti zuva nezuva kana gore negore kana mwedzi nemwedzi unoendertainwa nemweya yerima nemadhimoni tere muno wamwari. Zvazvakakosha kudaidza Jesu mukati meupenyu. Kana wana Jesu you are not entertained nemweya yerima nekuti vaye mugomo vaye nechiedza vaye muvali vaye murima vaive mugomo vainzwa voice ramwari vaye muvali vainzwa voice rasatani vaive mugomo vaipenya nguva dzichishanduka chinoora chichipfeka kusaura vaya muvali aidambura hembe achibvaruka achiva naked vaive mugomo vaive nevakomana vekudenga vaya muvali vaive nevakomana vekutatara sinegena vaya mugomo vainamata mwari achidaira vaya muvali vainamata kusina anodaira vaya mugomo vaisimudzirwa pakutenda vaya muvali vaideredzwa pakutenda vaya mugomo vainzwisisa zano ramwari vaya muvali they were all torn apart vairasika nekukanganisika vaya mugomo vaipfekedzwa mbiri yamwari vaya muvali vairwara. Iwe unopinda which one and which one of those churches? Ndikutaure muno wamwari. They are the basics. Zatataura church upenyu una Jesu unofananga wakatsika pa Old Testament ne New Testament. Kana uri pa Old Testament ne New Testament you are assured Jesus
is on your side. Not only that, they saw Moses. Waona Moses. They remembered Mount Sinai. Wakarangarira. Mutemo wa mwari. Wakapiwa na watumwa. Gomo re Sinai rikatamba. Vaemu gomo. Vainzwa mtemo. Unoti usara na wangu wa mwari. Kune one God. One Savior. One heaven. One faith. One baptism. Those vainzwa. Harimkati me gomo. But Vaemu valley. It was all hopelessness. It was all pain. It was all uselessness. Hakuna usiku wese vachinda tainwa nemwerima nengozi na mashari nezidoma zose ndozvainda taina vakomana vemuvali ndoda kumukoka kati mesvara nasi nenguva dzino kuti daidza Jesu mukati meupenyu uite belong to a group relan one day ravachapenya Jesu achipenya ravachakura nokukunda vachipinda pamazambara pasingapindi chinora nechinofa panopinda zvichagara nekusingaperi Bhaibheri rangu rikuti iro hanzi vari mugomo Moses na Elijah vaitaurira na Jesu vachiti kuna Jesu unofanira kuti uende mberi kunofa paJerusalem kana wafa paJerusalem wakonzeresa kuti vanhu vese vaponeswe uye isu vakaenda kudenga tiriko kwakanaka tinokuda hatichadi zvekudzoka panyika asi tiriko nechikweret nekuti hakuna anopinda denga pasina ropa raJesu rakadeuka saka tiri kugara kudenga ne credit yekutenda kuropa raJesu Kristo rauchazodeura pamuchinjiko saka vaisimbisa Jesu Kristo pai kuuniswa nevenyika vafarisee nevanyori vaElijah naMoses had to travel all the way kuzosimbisa Jesu Kristo kuti amire nekumiririra vatadzi vose pamuchinjiko mukati nenguva dzino munamato wangu iwewe neni we have this opportunity kwete kuita belong to the church of the valley no but wekuita belong ku church kana ku life ina Jesu zuva nezuva so that zuva nezuva you have a mountain top experience rangarira kuti Moses aine mountain top experience pa Mount Sinai ari pa Mount Sinai Elijah aine mountain top experience pa Mount Carmel rangarira kuti Jesu aine mountain top experience pa Gomoria pakaedzwa akakunda diablos nasi vasanganisa Simon Peter James and John on a mountain experience you can have a mountain experience upenyu wakaonekwa nevarumava pamusoro pegomo as long as you live that experience yaya na Abraham pa Mount Moriah that yaya na Moses pa Mount Sinai yaya na Elijah pa Mount Horeb yaive na David pa Mount Zion yaya wose varumava vaive na mountain top experience hazvichatsvaki kunokwira gomo zvakutsvaka upenyu wepagomo nyange uri mumbamako upenyu wepagomo nyange uri kuchurch izvozvo zvinogoneka only when you call for Christ mukati meupenyu hwako handizivi pane dzimwe nzvimbo unogona kudaro uri muchurch yemuvali watambudziwa nemweyerima watambudziwa nematambudziko erinopasi nehurombo waedza kunamata nekunamatirwa zvese zvapera Can I give you an answer ask one question pane zvese
Nemina mato yes. Ya tikuita. Jesu ari pano here. Is Jesus around? Dainga kumukoka. Kuti panyaya zako ne upenyu wako. You need the presence ya Jesu Christo. That will make a difference. Takuna mata. Kana chiri chidiso chako. Mwari akukomborere. Akuitre shakanaka. Transfer from the church. Yemu valley. Uende pa church. Yemu mountain. Mwari wakomborere kure kwa shoku. Ngatina mate. Baba wedu wari kudenga tumtenda ipangwea. Ino ne mkana wa matipa. Tera sokurenyu ne kurinzwa. Tine kuimba ne kutenda. Kutimuri mwari. Serinyasha mutsane rudo. Wanavenyu wari kura rama upinyu wakasiana siya. Imuno uwisisa, umwe ne mwe pari, umwe ndee misodzi, umwe ndee kufara, umwe ndee kukunda, umwe ndee kukundiwa, umwe ndee kukonewa, umwe ndee kugona, umwe ndee kubatsirika, umwe ndee kusabatsirika, umwe ndee kuidza, zvichiita, umwe ndee kuedza, pasina chinobuda, muno siya umwe ne mwe pari, tiri kunamata panguva ino, nekuisa wakadai pamberi penyu, kutiko kana vari, vane zviri kuita, Gava enjoy the mountain top experience. Yawa Simon Peter, James and John. Kana vaine zviri kutambudza mukati meupenyu, gava tsvake Jesu because vari muvali. Mavali akasiyana siyana. Umwe neumwe ane vali yake. Avaenda teinwa nemwe erima mukati mevali. Bati uyu anogona kunga aine dambudziko rake iri. Aine dambudziko rake iri. Aine dambudziko. Muendere mweye shina. Muendere urombo. Muendere chi atraya. Oh, this night. Hakuna chaitika kwaedza. There is hopelessness. Mkatume kurarama. Imi Jesu. Darika inepo. Pane vano rwara. Pane vano chema. Pane vano tamudzika. Mirai nao. Sukederai kwa wari. Imi mkashika. They will experience the mountain top experience. Tunua submita. Muruku renyu mzitara baba. Iri mwana koma na nere mwamchene. Amen. Tobu ya kum chinji kom Mubo fu ne urombo Hadidi chimwe chiro Asiru pone soro Do simbi rakune wi Ye pakavari dinopu kama pasi mudipo deseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura dinozo Kuchenura Do simbi Mirakunewi Yenye Akavari Dinofu Kama pasi Mudipo Beseini Dapaje Sekunewi Jiroje Seje pasi moyoje Nemu wiri uwewe Nyunarini dosimbi Rakunemi Nyeye takavari Jinofu kama pasi Undipo Seidi do simbi rakunewi Unezi zito zenyu zinota Rapaidi eropa rora Kristu Do simbi rakunewi Jinofu kama pasi Undipo neseidi Jesu Riku ya moyo wangu
kurwa biriku na Jehova to simbi rakude mwi yenye takavari jinovu kama pasi unipo neseini so simbi rakude mwi yenye takavari jinovu kama pasi unipo neseini Simbi rakunemi yenye takavari jinovu kama pasi undipo neseini undipo neseini undipo neseini Namu moyo.